titese tiri pano taungana tiri majaya nemhandara rugare. Saka tiri kunzi tirangarire musiki wedu pamazuva iwayo atinawo. Kana iwewe uri jaya, ndoda kukuti tikuratidzei mubhaibheri mune majaya akarangarira Jesu pamazuva eujaya hwavo. Kunyarara. Saka ndoda kuti tione kuti vanhu ivavo ndio vakaita sei, vakazviita sei, vakarangarira sei Jesu panguva yavo yeujaya. Nekuti tinoti kunyarara. Right, ndoda kuti muzive kuti Jesu Kristu paanga ane 12 years, pane panguva yavakafamba vakaendavo kugungano rakaita serino. Jesu Kristu akasvika, gungano rakaitwa rikapera, Maria naJoseph vakazodzokera vakakanganwa mwana wavo kuJerusarema. Pavakamusiya Jesu Kristu anga arimo muvadhara imomo. Zvinhu zvaaita zvinhu zvaMwari chaizvo rugare. Zvekuti pavakazodzoka after mazuva 3 vakasvika vachimutsvaga, akavabvunza kuti munonditsvagireiko? Hamuzive here kuti ndiri kuita zvandakatumwa nababa vangu? Saka iwewe ndoda kubvunza nhasi kuti muri kuzviita here zvamakatumwa nababa venyu? Kunyarara. Nekuti tiri kufanira kuti tiite zvinhu zvese zvatakatumwa. Kana iwewe uchiri kupomba ndozvawakatumwa nababa vako. Rega ndikudze vabereki. Okay. Rega ndikudze majaya nemhandara kuti mimi mose mune matalents amakapiwa, asi mukada kumatsikirira hakuna kwaanoenda. Hapana munhu wemunoti uyu akapiwa chipo chekuba. Mwari havaiti izvozvo. Kunyarara. Saka Jesu vanotisira shoko rekuti isusu kana pane zvese zvakaipa unozvisiya nekuti shoko raMwari rakanyorwa kuti ani nani anoteera kwariri achaponeswa. Kunyarara. Tiverengerewo pana 7. 39 verse 7 Genesis. Musoro shoko. Josefa nomukadzi waPotifari. Right. Notangira pa 6. Pa 7 pacho. Pa 7 verse. Zvinoshire kwa izvozvo. Notangira hangu pa 6. Alright. Josefa akanga ano muviri wakanaka. Akanakawo pachiso. Pa 7 verse. Right. Zvinoshire kwa izvozvo. Mukadzi watenzi wake wakatarira Josefa akati. Right. Vatanini. Rugare vanhu. Vangani venyu ava vatinoti tikavapa vakadzi vakanaka, wobva wapiwa neimba yakanaka, wonzi vataneni mazuva eujaya kare. Kunyarara. Wonzi vataneni anozvikunda kuramba zvakaita Josefa. Kunyarara. Nekuti zviri kunzirangarirawo musiki wako pamazuva eujaya hwako. Saka ndinoda kubvunza kuti mimi vangani venyu vanokwanisa kuzviita kurangarira Jehovha pamazuva eujaya. Dzikanayo pa 8. Pa 8 yoti. Verenga. Asi iye wakaramba. Akati. Mukadzi watenzi wake. Tarirai, nokuda kwangu tenzi wangu haarangariri zviri mumba, asi wakaisa zvose zvaanazvo pamavoko angu. 9 verse. Alright. Verenga. Pa 9 verse. Right. Hakuna mukuru kwandiri paimba ino. Haana kundidzivisa chinhu, asi imi moga. Ndoda kuti usvike pa 12. Zvino ndingaita seiko chinhu ichi chakaipa zvikuru nditadzire Mwari. 10 verse. Right. Zvino wakati ataura naJosefa mazuva ose, iye asingamuteereri kuti avate naye kana kuva naye. 11 verse. Nenguva iyo akapinda mumba kuti abate basa rake. Makanga musina vamwe varume veimba imomo. 4 verse. Ipapo akamubata nguo yake akati, vataneni. Iye akasiya nguo yake muruoko rwake akatiza akabuda. Alright, wobva wadzoka kune ya muparidzi iyoyo 12 woenda unondiverengera pa 13. Kunyarara vanhu vaMwari. Muri kuzviona ndaisa good example yemwanakomana paanga ari jaya akasangana nezvakawanda akazvikunda. Ndo munhu andingati inini pachangu akakwanisa kurangarira Jehovha pamazuva eujaya hwake. Nekuti vashoma vedu vanozvikwanisa kuti vanopiwa zvese vonzi aiwa iwewe ndokupa zvese, ndati ndichakupa mota ndichakupa zvese, ndati ndindire mukadzi wangu. Mukadzi oti raraneni. Panoita mbone. Panoita mbone apa. Pakati penyu apa munotadza panguva yeujaya iyoyo ndo paunofana kuwanika uchikunda. Kunyarara. Nekuti tese takaropafadzwa. Tauya pano tauya kunzwa shoko. Tese hapana wandinonyara nekuti tese takafanana. Chinhu chatisanganisa chinhu 1. Hapana mutsva kwandiri nekuti tese pamakabhabhatidzwa ndinenge ndaivapo pamweya wangu. Kunyarara. Saka hapana wandinoti munyuwani nekuti Zioni mese munoriziva. Kunyarara. Ndoda kuti ndiverengere pa 13. Ndoverenga
pa13 vhesi right pane musoro shoko uripo ichamwari uchengete mirayiro yake. alright Pa13 vhesi right zvino shoko guru pazvose zvatanzwa itya Mwari alright uchengete mirayiro yake. kunyarara Izvo zvakafanira vanhu vose. kwanzi uche Mwari uchengete murayiro. Tingoripo pana muparidzi 12:1 yaya asi ndazoenda zvangu pa13 ndikati imi vakomana nevasikana imi chichai Mwari muchengete murayiro yake. Kunyarara ndinoda kuti muche Mwari muchengete murayiro yake nekuti izvi tikakwanisa kuzviita kwazvese zvataurwa izvi pane chikurukuru ndechekuti uche Mwari wobva uchengeta murayiro. Zvakaita Josefa akatya Mwari, zvese zvaakaita akaita nokucha Mwari, akakwanisa kukunda. Ndoda kuti uinde pana Exodus 20 uverenga pa12 kunyarara nekuti mese makadai tinokwanisa kukundikana kutya Mwari. Ukangotadza kutya Mwari pazvese zvine zvataugwa, ukatadza kutya Mwari nekuchengeta mirayiro unokundikana. Zvino ndati ndoda kuti ndikuzivisei mirayiro yacho kuti yakamira yakaita sei. Verenga pa12 20 verse 12 Exodus. right Mirayiro ine guru. 12 verse right kuti baba vako namai vako kuti mazuva ako ave mazhinji panyika. Kunyarara vanhu vaMwari kuzviona ndaisa good example yemwanakomana paanga ari jaya akasangana nezvakawanda akazvikunda. Ndo munhu wandingati inini pachangu akakwanisa kurangarira Jehovha pamazuva eujaya nekuti vashoma vedu vanozvikwanisa kuti vakapirwa zvese konzi aiwa iwewe ndokupa zvese, ndati ndichakupa mota ndichakupa zvese, ndati ndindine mukadzi wangu. Mukadzi woti rakaneni panoita mbone pakazvipenywa pamunotadza panguva yeujaya iyoyo ndo paunofana kuwanika uchikunda. Kunyarara nekuti tese takaropa pano tauya pano tauya kubva shoko tese hapana wandinonyara nekuti tese takafanana. Chinhu chatisanganisa chinhuwani, hapana mutsva kwandiri nekuti tese pamakabhabhatidzwa ndinenge ndaivapo pamweya wangu. Kunyarara saka hapana wandinoti munyuwani nekuti ziyoni mese munoriziva. Kunyarara ndinoti ndiverenge pa13 ndoverenga pa13 vhesi right pane musoro shoko uripo ichamwari kuchengete mirayiro yake. alright Pa13 vhesi right zvino shoko guru pazvose zvatanzwa itya Mwari uchengete mirayiro yake. Kunyarara Ndizvo zvakafanira vanhu vose. kwanzi uche Mwari uchengete murayiro. Tingoripo pana muparidzi 12:1 yaya asi ndazoenda zvangu pa13 ndikati imi vakomana nevasikana imi chichai Mwari muchengete murayiro yake. Kunyarara ndinoda kuti muche Mwari muchengete murayiro yake nekuti izvi tikakwanisa kuzviita kwazvese zvataurwa izvi pane chikurukuru ndechekuti uche Mwari wobva uchengeta murayiro. Zvakaita Josefa akatya Mwari, zvese zvaakaita akaita nokucha Mwari, akakwanisa kukunda. Ndoda kuti uinde pana Exodus 20 uverenga pa12 kunyarara nekuti mese makadai tinokwanisa kukundikana kutya Mwari. Ukangotadza kutya Mwari pazvese zvine zvataugwa, ukatadza kutya Mwari nekuchengeta mirayiro unokundikana. Zvino ndati ndoda kuti ndikuzivisei mirayiro yacho kuti yakamira yakaita sei. Verenga pa12 20 verse 12 Exodus. right Mirayiro ine guru. Pa12 verse right kuti baba vako namai vako kuti mazuva ako ave mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha Mwari famba wako. ipapo famba futi Pa13 verse right usauraya. 14 verse right usaita upombwe. mirayiro iyi yataudzwa uko kuti utya Mwari uchengete. Usaita sei? Usauraya, usaita upombwe. usaita upombwe. Apo pa upombwe pamiri majani mandara tasangana pano tikuzvikunderi pa upombwe apo nokuti ndo petinorasikira kuuraya vashoma vanouraya handioni kuti vari asi pa upombwe apo tiri kumucha here Mwari. Kunyarara verenga Ndoverenga vari nyore. Usaba. 16 verse right usakukurirawo kwako nhema. ngatitye Mwari zvataurwa neshoko. Zvese izvi zvinongobuda ukasangotya Mwari zvese unoenda mberi because chinoitika pamunhu umwe naumwe zvese zvaunoita
Mwari chaivo vachiisa vakakutokupa hana yekuti chipi nechipi cheuchaita chakashata, hana yako ikarova ukaimanikidzira usatochamari kozi chese chaunoita chakashata unototanga watsirwa ropa rako rinokudza kuti chandikuita chakashata, chandikuita ichi chakashata. Saka iwewe nekuti uri munhu wenyama oda kufadza nyama yako uchazvitadza kunyarara. Asizve kana watozvitadza wakuti hauchatoiti mari, matovezera rimwe unenge matovezera rimwe because kwanzi chamwari.